Recent appointment yaitwa naED iyoyo. ED ari kuleave. Akasiya Kembo Mahadi kuti ndiye ari acting president. Ndiye anofana kuappointa vanhu kana pane ma-appointments. That is a very barbaric zvinhu zviri kuitika izvi. Zvinhu zvongoti vanhu vakanwa zvibhodhoro ikoko vakutoti bvisa nhinge bvisa. Ndikazvitaura nezuro nyaya iyoyo. Hatiri kuramba tichienda naye kure. Asi vamuna angagwa matitadzira senyika. Amukati muri kulive muri kubuda pachena muri kuappointa. Ava vanhu vabviswa naIsaac Moyo nana Matanga. Vanhu vakanga vasasatye kuenda nemareports vachinomuudza ED kushamwari. Vana vakaona mareports akawanda ari kunhingi. Vari kunzi ari kuginya bvira makomba evanhu, vari kuita zvakati kuginya bvira mamainzi evanhu. Ndozvavabvisirwa izvi. Kunzi Isaac Moyo iwewe hauchatya. This is a pit-court government. Pit-court government yekungoti vanhu vanongoita zvinhu zvavanenge vachiita, havade kubvunzwa. Vanenge vachingoti even vari wrong, vanenge vachizviti vari right. Ari mashona. Nyika yakutongerwa kuprazi. Kuprazi, kupick up, kufamu ndo yakuita fange zvonzi ndo state house. Right, maskera sei comrades. Tarangu ndinonzi comrade Nyoka Mabhunu. Kana kuti comrade Kid Marongoro mwari akuitirai zvakanaka musi waranhasi uri musi wa3 January. Tichifamba negore regudo guru. We are so ashamed zvizhinji nekurwadziwa zvakanyanyisa. Very disappointed nemamiriro akaita zvinhu. Ndanzwa tsitsi zvikuru. Honestly, Marange area pakati pema diamonds worth millions of US. Panowanikwa pane zvipatara zvinonzi instead yekuti paiswe mibhedha pakutorwa chitsividzo chemibhedha pobva paiswa door repaningi kuti vanhu varare ipapo. Hazvina kunaka zvinhu zviri kuitika izvi. Hakuna kana vagari veikoko vari kubenefita nekuda kwemadiamonds ari kumainwa ikoko kuchiyadzwa ikoko. Kana even chavo mabasa kumaNicaland vari kuashaiwa. Social responsibility chaiyo vari kuishaiwa. Saka minister ari responsible wacho chitando. Munhu waED ndiye akabrokesa Hwange Nicolia. Akaluta Mimosa Maini zvakare achishandiswa naED. Iko zvino ndiye ari linki yekubiwa kwegold and diamonds, lithium, chrome, miners, everything. Zvese ndiye ari kuita izvo zviri in charge nenyaya dzemaminerals. Chitando is a multi-millionaire with property in South Africa, Dubai, Malaysia, etc. Vagari vemumarange havana clean water, magetsi, roads, zvikoro, furniture chaiyo vanodzidza vakagara pasi. Zvikoro hazvina kana matextbooks. Chipatara vanochiona ichi zvinhu zvakaoma shemu. Chipatara hapana chiriko. Handimaona. ED uyu atitadzira zvizhinji munyika yeZimbabwe. Maitiro ari kuita anonyadzisa. Pane picture yange chisekuleta itori picture yekumarange. Next door ye company inonzi ZCDC yehurumende. But vanhu vano muzvipatara no mishonga no even paracetamol chai. Saka kana paya pamune muchiti ED works zvinorevesa mune mitaura zvezvi. Violating human rights. Every citizen anofanira kuwana mishonga muzvipatara. Mvura yakachena patepi, mabhuku muzvikoro, migwagwa yakanaka isina mapotholes. Magetsi 24 hours, cheaper data, 7 fast transport system. Zvikoro, mabhuku, inini handizive kuti why zvinhu zvakadai zviri kuitika. Uyu ED uyu atitadzira zvizhinji. Akauya achinyepa achiita fange zvinonzi why nyamba ibere. Handidi kutatamura nyaya ndichienda naye kure zvizhinji. Uyu murume uyu akaipa zvizhinji ED. Makaona zvichinzi president, makaona zvichinzi minister, makaona zvichinzi any position portfolio in government.
vanhu ivavo vashandi vevanhu. Simba regovernment rinobva kuvanhu, kwete kuvatungamiri. Kwete kuti unovhotera munhu kuti apinde papozisheni kuti akutyisidzire, kuti ukataura kuti uri wrong iwewe anoda kutokutumira kana vanhu kuti ubhomberwe imba usiku. Haisiro Zimbabwe yatiri kudai. Zvinhu zvinofana kuchinja, zvinhu zvinofana kushanduka. Recent appointment yaitwa naED iyoyoyo. ED ari kuleave. Akasiya Kembo Mahadi kuti ndiye ari acting president. Ndiye anofana kuappointa vanhu kana pane ma-appointments. That is a very barbaric zvinhu zviri kuitika izvi. Zvinhu zvongoti vanhu vakanwa zvibhodhoro ikoko vakutoti bvisa nhingi bvisa. Ndikazvitaura nezuro nyaya iyoyo. Hatiri kuramba tichienda naye kure. Asi vamunangagwa matitadzira senyika. Hamukati muri kuleave, muri kubuda pachena, muri kuappointa. Ava vanhu vabviswa naIsaac Moyo nanaMatanga. Vanhu vakanga vasasatye kuenda nemareports vachinomuudza ED kushamwari. Vana vako vane mareports akawanda ari kunhingi. Vari kunzi ari kuginyabvira makomba evanhu, vari kuita zvakatora kuginyabvira mamainzi evanhu. Ndozvavabvisirwa izvi. Kunzi Isaac Moyo iwewe hauchatya. This is a pitcourt government. Pitcourt government yekungoti vanhu vanongoita zvinhu zvavanenge vachiita, havade kubvunzwa. Vanenge vachingoti even vari wrong, vanenge vachizviti vari right. Ari mashona. Nyika yakutongerwa kuprazi, kupirikabu, kufamu ndo yakuita fakishonzi ndo state house. Zvinhu zvese zvafa, hakuna kana chiri kushanda. NRZ yaparara, Zesa Teo 1 Net 1, Zinara Council, makancil zese adonha, mabanks adonha. Zimbabwe kwasara ndege 1 zvafanana neSwatini. Nyika yakutongerwa kufamu, Izvozvo hatisi kuzvida zvinhu zviri kuitika izvozvo. Enough is enough. Uyu murume uyu ngaachienda, ngaaende. Ukatasa mapepa nawo ana Herald vanenge vachingonyepa, zvakati vachingonyepa ukatarisa zvinhu zvacho. Ukada kutarisa zvinhu zvakataurwa naHerald kubva musi wa 2017. Unatsoona kuti pane kumwe kupenga so kuripo so. Inini I'm so ashamed nevamwe vana musangano vanobuda. Ndakaona vamwe vana musangano mangoza ndida kutaura mazita avo. Vachanzi, economy iyo iri kufunctiona chaizvo baba Munangagwa, muri mabootlickers, muri sellouts. We are going to deal with you when time is right. I'm telling you. Atamosha kuti unowirirana nesu kana kuti unofarana nesu. Isadipo pa we are not bootlickers. Even you are a ZANU-PF member, tokuridza ende tokuexposa. Haugone kubuda pa social media uchitoti economy right. Iwo sinatsoona kuti zvinhu zvinaumira zvakanaka. Nenyaya kuda kucherechedzwa, kuda kuningirwa. Pane vamwe vanhu varume vari kushandira matumbu avo kumusangano ZANU-PF. Tira kuva exposa. Haugone kuti uye kumusangano ushandire matumbu ako iwewe kuti uguta iwewe. Vanhu vese vachitambudzika. Nyika yese ichitambudzika. Ku-opposition cycle, tinoda kukutaurirai nhasi, munofanira kucherechedza vanhu vari kuenda kupick up farm kwaMunangagwa. Vanhu ivavo muvacherechedze vanhu, ma-MP havasi kufanira kudzoka muparliament. Vanhu ivavo. Make sure